Nasuna malotere sekutara kondaita kam asekuona kwamaita ka pa channel ndichivimbisa kuti aiwa naso ndienda kapakata kam gamba benyu rakazvarwa mumwedzi uno wa January musi wa 1 January 1968 Solo Makore and Fogo Fire ndiye watina enasuno ndonzi Edias mkono wasauka izita rangu uri pa stage ndonzi Solo Makore iri pachitupa Edias mkono wasauka iri kuti kana kuti chairo seneme yangu ni pano ndi Chamakore saka ndakatoreswa chitupa nana Banguru mwana wa Banguru ashatisa seneme kuti mkono wasauka saka ndo andikushandisa Serangu chairo ndaifana kunzi Edias Chamakore Edias Chamakore saka kuti Solo rakauya sei Solo rakauya izita ndakapiwa nickname ndakapiwa na vakomana ve ana Chinyane tiri kufuka boys kuti ndaiti ndikabata guitar pese panenge ndabata guitar ndairidza kamboka kamukoma Jona Moyo kanonzi Solo na Musaika kai ndikafarira stage ndikubata guitar chete nditongokaridza kambo ikako saka komana bvangu diti Solo zvakazotangira papa ndinopa zvakatangira ya Solo wakaberekwa gore ripo izvo wakaberekerwa kupi ndakaberekerwa ku Mozambique 1964 1st January saka takazongobva ku Mozambique kuma amene kuma 70s kupatichitiza onde mo Efrelimo patakauya ndikagara kuma Zoestrus kunonzi Chisaka ndakagara stereki ndakatanga kuita zvetumabhanje kudzidzira kumabhanje ndikabva tazoenda ku Mozambique 1975 pakapera hondo Mozambique ndokwandakanotanga kudzidza chikoro ikoko nokuti kunokwanisa wakura so zvikoro nguva vacho zvainetsa nzowakura saka pandodobva ndaenda ku Mozambique namabereki pandakatanga kudzidza pa primary yangu pa Magwe ndikazoenda ku boarding secondary ku Angonia right Solo pawakaberekerwa iwewe panonzi pachi ku Magwe momwe ndo pavane chikoro chocho ku Magwe saka wakafunda pa Magwe kusvika chi kudhara kaiwe kuti ukapedza grade 4 ungotopedza primary unokwakuenda ku secondary ndakaita grade 1 grade 2 grade 3 grade 4 yeku Mozambique then waunenge kwakuenda ku secondary bendazoenda ku Angonia ukanoita form chi ku Angonia ndakangoita form 1 ndapandazodzokera kumusha pa holiday kuti kupera kwegore pandazotanga kurwara mwangu abvadzokera ku boarding ndakatadza kuzodzokera nenyaya yekurwara pandakazongoita bona pandazongoya ma 80s wanga wakura manje apo saka wakauya kunoko wakasvikira kupi andakasvikira ku Melbourne anditika mukwasisi right Solo baba ukubereka iwewe vanonzani uyezve kumusha kwako kuri kupi angari ku Mozambique avinzi Chamakore Chigongo ndo baba angu ndibereka vapenyu wakashaya kudhara wakashaya rini ma 85 vashakira ku Mozambique uko vakashakira kuno vakazoya kuno nichiva manya nawo muzvipatara takachengetera pa Warren Park aiwa toti zorore murugare ko muchembere ainzi yani uye zvaibva kupi muchembere ainzi Sioza Ntenga Gento ungari ku Mozambique ngari ku Mozambique vaibva ku nonzo Chikowa so gogo vakatisiya zvakare vakashakira kupi vakashakira kumkumbura ku stand yandakatenga kumkumbura border dzasi kwe ground rendegere kumkumbura border okay ndokune stand yangu nechepapi chapo mubhuku ripi mumusha upi Blashendo Sabukwedu ekuva pamiri pasenjeri panakarikuwa rino kusazasi kwe ground rendegere pamkumbura mdara wangu wanga vane madzimai 2 vakazosiya mudzimai wekutanga vakazodora akashaya ina amai vangu right amai wekutanga wakaita vana vangani kune 7 vasikana vega mukomana 1 inini kuti 3 ekudumbura mai vangu ndini wacho Edias Solo
kozvatanonteera Shushai, last born anonzi Beauty ari kutete. Zvadaro Soro wadzidza gitari wakaridzidzira kupi? Nekuti hapana munhu anongoti anzi ndakadzidza ndega gitari. Pani pawakatangira iwe? Gitari takatanga tiri mabhanje tiri kuChisaka ikoko mumaZostress. Saka ndakanda kutomboridzawo mabhanje ndakafata kuti tomakobra inenge kusvikira takungo ndabva ndazoenda kuMozambique. Pawakaenda kuMozambique wanga kutoridza chibhanje kudhara? Tanga ndanga ndakutoridza mudhara akatotakura kabhanje kanga ne3 twaini ndarongedza mairongedzwa pakutama. Pakutama kagitara kana kusara? Kana kusara kakaiswa muchibhavhu muno mapureti akakarongedzerwa imo mudhara aifarira zvokuti aifarira kuti ndiri. Saka iwe pawairidza music mudhara akanika achitoteerera kari pasaidi? Exactly. Saka tabva tadi wataenda kuMozambique kuya tanga takuridza tanga ndakabhendi katairidza pamagwe machemo mune vamwe vangu vakomana kuti anozoenda mberi indakangoramba ndiri continue nokuramba ndiri kumagitari ikoko kusvikira ndakutoridzawo emagetsi kusvikira emagetsi wakatanga kuri nanzvira kupi ikoko kuMozambique? Mozambique iri maboxi gita zvototi mudhara leti ndichiri achinwa doro ravo pandare aitonditi yauridzira ndichiridza dzimbo dzevakuru nguva yacho iyoyo mudhara achindofosa ridza uchiimba kana ndainyara ndakachirofana ndaingoridza chete gitari dzimbo dzavaimba ivo vakuru vacho nguva yacho iyo kuya kuti kushaura aiwa zvaikudetsa ndakachinyara asi mumaoko maiwa gitari richitsva zvanga zvakuita ndanga chiridza ndanga chitorwa dzimbo dzavo dzavainwa nadzo doro nguva yacho iyo. Ndobva wato katiteka gurupu? Tainga tine kagurupu kekutoridza unenge mabhanje mukombo magwe machemo. Vanototi nepatakazoenda kuboarding vamwe vakatozoenda kuprovince nekabhendi ikako but ine mana ndabuda ndakada kuchikoro kanga katoita mukurumbira mumagwe mumwe akanga kari kabhendi kakato tichiita zvemabhanje izvo inonzi chiko vaikaka inonzi chidhiramu chidhindu break chidewo chemombe cheche. Saka ana Waisoni ndo vanga vari vatungamiri vacho akatozopedzisira aenda kudaidzwa kuprovince tete. Imi kuparadzana kwamakaita ipapo avo vakabva vasara vachienda? Vakasara vachiita but haana kuzoendera mberi kuenda zvekutobudisa muredhi haana kuzokwanisa kazongodoparadzana zodzoka kuno since ndakandagara ndakafarira upenyu kuno ndakandakurira kuno. Right, wakabva kuMozambique pekupedzisira ndobva wasvikira kupi? kuMelbourne. Kwakunani? Kwamuna sisi ainzani? Ainza imwe iyanzvadzi yangu kwamaiguru baba mwechiudumo chete takangosiyana kunana mai ndo andaitaura kuti saka ndiwo usiri kuzwa zita rake? Inzi Tufide. Tufide. Saka vari kupisisiwa? Vari kuDombosha. Ndokwarugara Dombosha? Papi pacho? Ndinyatsopazombo tangopfuura paDombosha center kumberi kwacho. Kureva kuti hautoendi kumba kwasisi wako? Ndinoenda kutojikidzane nasisi wako vakakuonesa Harare? Ndoenda kuti handinokuziva kupasvika. Aiwa, pari kuzizika zoro life. Wagara kuMelbourne kuye? Papi kuMelbourne? Melbourne muna Anzac Drive. Kumeri Park. Handidika? Meri Park. Kaiti. Wakazoita sei kubva ipapo? Ipapo manje ndatenga pandakamboita part time chiita graft ndabva ndazotenga graft toita ndetwechi magarden imoto kungoita kudhaka boy and so on. Saka ndabva ndazotenga chibox guitar ranga handiye pai ndichingoridza kusvikira ndichingoona airidzawo magitari nguva yacho ndichingokopawo chichiratidza ndindega kusvikira ndakamboenda kuzuva rese kwamwe musi ndiine box guitar rangu ndabva ndazosangana naShepherd Chinyane zuva rese kwa1 akabva ndikumbira gitari iwe miratone gitari vandikumbira gitari
patanga kuridza unoridza ende kana mulidzira anziridza izvo zvandaridza tone ndobva ndaridza exactly zvanga aridza izvo zvanga ndipa kuti ndiridze vaita futi zvimwe pandaridza kuti zvesemu zvichibuda zvazvino apati ndimunhu wati kutsvaga kaiwo nokuti apa tine tukasara nenge kwanga kwasara 10 days kuti vapinde mustudio iri vukabhoyi saka makati uya mangwana yanga risanda nzuya mangwana kumuna mashamba nzou tozomboona kuti tingapractice timboona kuti unobata sei mani nekuti kwasara 10 days kuti tipinde murecording saka mumwe airidza ridzi mungu wacho amene anga siyana sei saka navana kupractice ana mai majaira ana kubata mupoketi masongs takapata izoenda kustudio takapata norecorda tinai waiti chinyani inini madzibaba Nicola Zakaria amfana kanzi semu chikudzura ndo timu yanga iripo mvuto fatete mvuto anga iripo right manzwa apo ka solo makore zvikanzizo nziyo dzatakatanga kukwapaidza dzakafanana na amai majaira ka dzatakatsikisa ka tiri kuvuka boys ikoko nokudaro ka manzwa mafambiro akaita solo makore kuti aiwa akabva parefu all the way from Mozambique right dzimara zvazoita ndo kambo kekutanga ka amazuva ekutanga chaiwo ka kupinda mustudio nevuka boys amai majaira alongside Shepherd Chinyani amai majaira kutuka mkazi wangu ini ndisipo majaira baba majaira kutanda wakazi wangu ini ndisipo majaira mkoma Warren kunaka zviri sei papo pamwechete na Albertina baba majaira kutanda wakazi wangu ini ndisipo majaira wetiri wakaenda wetatu wakaenda majaira ukanga wakaenda wetiri wakaenda wetatu wakaenda majaira ukanga wakaenda wetiri wakaenda wetatu wakaenda majaira amai majaira kutuka mkazi wangu ini ndisipo majaira baba majaira kutanda wakazi wangu ini ndisipo majaira ukanga wakaenda wetiri wakaenda wetatu wakaenda majaira ukanga wakaenda wetiri wakaenda wetatu wakaenda majaira
makamzwa seko kambo kanonzeko amai majaira kubva kuna iye ka Solo Makore achifamba kane Vuka Boys vari pamwe chete kana na Shepherd Chinyani kakarowa zvemhande pamusoro ndovunga mangozi nzira Omega imi kuti aiwa paibatwa basa apa paibatwa magitari kuchiri kuseri chaiko ka tinoita kuti kuseri zvedisi kana takutakura totaiwa ka vaibata magitari ka kuchiri kuseri uko ana Solo Makore right. Regai tipfuurire mberi tichinzwa isisu ka nhoroondo ya mukoma Solo Makore right. patakatanga kutsikisa kainzi amai majaira kuseri kwayo kainzi vasikana vemazuva ano tikazopinda kamwe futi ka 7 single kainzi kubata mupoketi tikabva tazopinda vana Zindoga vana Joe shamwari yangu Joe nedzimwe ana Selina. Makaramba muri mudziwa reseko here? Ndaitongoenda kudziwa reseko pa ndaichigara kuMelbourne. Ndikuti kuti Vuka Boys yangoramba iri mudziwa reseko pa ndiyakazombowana mukana wokumbobudawo. Ya takambowana mukana wokuenda kunengi tikamboita contract kuNyazura Hotel. Makaiwana sei? Takaiwana according nekufamba kwataita tichita mashows saka mudhara wacho takamboridza panzvimbo yake akabatifarira bata bazotitsvaga kuno kwati tuyai muzoriza muri pahotera pangu. Panga pasina rimwe bhendi remboridzepo? Patakasvika kwakudhara njazichi kuti panga kusina nguva yacho takambogarapo tikaridza tiripo. Pane here dzimwe nziyo dzamukati mimi makatsikisa muri ipapo paNyazura? Ya inonzi Monica takaitangira ipapo paNyazura ndoyatakatsikisa 7 single. Anga rigore ripiri? Pamuda kukanganwa ma 83 should be 83. Ungataura resolo kuti pana Monica paipai ningakaridza chakati? Pana Monica ini ndakaridza lead ndichita kuti ma backing vocals kozoti basi ranga rina Chinyane, rhythm ranga ina Madzibaba Nicholas Karia, pama drums panga pana Semu Chikudzura Badachishaula Shibadishaula ndianga anyora kambo kachikafuti ndiye akanyora. Saka panguva iyoyo wataita sisi ndiye angari mutungamiri weVuka Boys ndiani? Angari mutungamiri weVuka Boys ndiye Shepherd Chinyane. Sei angari mutungamiri? Kusvika kwandakaitawo aingoti ndiye akatanga nebhendi saka ndiye angari mutungamiri ndiye akatanga nezita iroro. Saka Monica yakabuda muri kuNyazura yakakurumbira sei? Monica yakakurumbira zvisingaite. Yakatengwa yakafarirwa nevanhu kuti ndo imwe hiti yakatisumudzira kunyanya panguva yacho iyo. Solo zvekupindawo kana muna top 20? Sterek yakatombosvika pa number 1 yakatombobudisa silver disc kana gold disc. Inenge gold disc. Imimi sechikwata sevakomana emagitari yabuda Monica ye ndo yakurumbira, ndizvipi zvakaratidzika kushanduka paupenyu hwenyu mukurarama? Patakanotora mari dzemarekodzi takatomboshiyanawo kamari kaita 100 pamunhu takaitora nekoma 400 something sanganisira necomposer fee tikatombosiyanawo ka 100 something. Instrument anga risinganetsere papo? Nguva iyoyo taingobatsirwa nemadhara vayo nemainstruments kudhara ipapa vana manyenga vana ndovamwe vaitibatsira nemainstruments nana mudhara mumwe wekumbaroko ainzana kana kukangana mazitara. Hamuna kufunga kuda kuitawo zvenyu papo mainstruments enyu? Utengawo mainstruments kuti aikuzosazabatawo kamari akarege timbotsvaga simbi dzebasa?
taitenga zvedu mbijana ipapo tanga tisina pfungwa idzodzo taingoshandisa instruments yana mudarasifa chimanga angane instrument taingoshandisa mapromota aiti promota ndo mainstruments ataishandisa. Mama timaroora here ipapo? Ipapo nakasandaroora. Ndobvira chikwata chese pana angari mudzimai? Ashinyani akatozoroora ndiri tichiridza tese. Tikafunga Monica msichana ndaida, tikafunga Monica msichana ndaida, shuka mtape yangu yakaenda ndisingafungire, mtape yangu yakaenda ndisingafungire, chamwana kupiko msikana wandinoda, chamwana kupiko msikana wandinoda, Monica msichana wandaida, shuka mtape yangu yakaenda ndisingafungire, chamwana kupiko msichana wandinoda, iwe uri shuka mtabe, shuka mtabe. Kwasira bwanji Joyce Nyachenje mzukuru Edlin Charuka apa mayamba arapo anzadzi yangu chitungiza kuri sei nasi ndakachibara chimuri na patience kachiri njuzo Chief Chibwetendai akuri sei nasi ku DZ kuna Soko Street uko ari boyera mebanda ari sei Rachel Banda
Kutamba waive Shuka mtape Monika mwana wandaida Shuka mtape Monika mtape Shuka mtape Ndichakuwana kupiko Shuka mtape Shuka kupiko Shuka mtape Shuka mtape Iwe uri Shuka mtape Shuka mtape Kanga uri Shuka mtape Shuka mtape Monika amukuzinzora ngoma dzairona semchikudzura mshakabvu ridhimu yakadzvidikirwa namshakabvu Nicholas Zakaria. Lead yakarwa naye Kasolo Makore basi na Shepherd Chinyani the teacher rega tinzwe panapa ka amukoma Chinyani vachipinda mudare kutiudza kuti vakasangana seko na Solo Makore. Ndokamboka nziko Monica vazhinji vakazoonedzera kuti Shuga mtapi ndokuti kaitapira kuti tapi tapi. Kutamba waive Shuka mtape Shuka mtape waive Shuka mtape Shuka mtape waive Shuka mtape Monika mwana wandaida Solo Makore ndakasangana naye 1981. Kutaura kwake anoti akabva nekumozambiki. Abva nekumozambiki ndobva asvikira kunonzi kuconzession kuRiverside kwekwe. Then kuRiverside I think ndokwa kune dzimwe hama dzake. From Riverside ndobva wakazogara kunonzi kuNeighboring kuna Shewood pane chikomo pape muroad inonzi Anzac Drive. Sandobva vati rega ndimbonotsvaga vanhu vemagitari kudzivaresekwa. Asvikawo mudzivaresekwa zvishow akasvikobvunza vanhu. Ndobva vaudzwa kuti kune mumwe mukomana anzi Shepherd Chinyani anogara nechekuzasuku ndiwo watinomona achiita zvemabhendi iyeye. Saka luckily musi wacho ndaida kuendawo kustadium kudzivaresekwa kunoona bhora. Ndakatosangana naye muhighway kubva kustadium yekudzivaresekwa munonzi muna Musika Street. Ane mukomana iyeye. Ende akaita umanza nokuti ndakandine gitari. Ndikati unogona kudza gitari iwe zvikanzi zvisho ndaitawo zvemagitari ndakabva nekumozambiki so. Ndakambova ngatichidzika kumba kwedu. Saka ipapo ndatosiyawo Zakaria ari kumba kwangu bhozi ini ndakaita imba muHarare kandi ndine 21 years. That's ndakaita advantage yekugara nevanhu vakaita sana Nicholas Zakaria. Saka ndasvika pana Zakaria paya ndati akomana ndaona umwe munhu ndaona pana patanoita zvemagitari. But ipapo anga asinganzi Solo Makore. Zita rake chacho anonzi Edias Makore. Zakaria shamwati amene munhu wataona uyu nokuti tine mukomana wataridza naye anzi Chris. Angarambidza kuona naamai ake kuti aite zvemagitari. Nokuti the following week yacho taifanira kunge tichipinda murecording. Saka mukomana yanga amisana nababa wake tisina kana 4 days dzasara kuti tipinde mustudio. Then batatora gitari bata kubatisa Solo Makore tikati bata sotoni atona ari kubata bata sotoni atona ari kubata apa taimubatisa dzimbo dzataida kuti titsikise isusu. Bataona hamukomana kukozera bhozi Solo Makore kutora chokwadi chacho hatichakubvira tamudzidzisa gitari. Munhu akatouya ane chipo chake kudhara achigona kuridza gitari. Then toenda kurecording. Apa panguva iyo Mvuka Boys yanga yakamira sei? Mvuka Boys nguva yacho ma18 ndaridza lead guitar. Zakaria achidza bass guitar. Mukomana ainzi Chris aidza futi bass ne rhythm. Vaichinjana namadzibaba. Because madzibaba ipanzwa rhythm wemboenda kubass. Saka mukomana watatatorwa Chris ndiye aifanira achibata rhythm kaunti bass. Saka azoshanda ipapo tikati right izvinizvi Solo zvauya ndiye akuchibata rhythm. Chine mukomana ainzi Semchikudzura ndiye aridza madrums. Uyo muno mudzivaresekwa ndaigara ku3. Then tarekoda kudaro takarekoda masingles edu single yedu yanzi Amai Majaira. Kuseri kwacho yanzi Vasikana Mazuva ano. Tarekoda single iyoyo vanhu vakaitambira. Ende record iyoyo yakafarirwa zvisingaiti nevanhu. So ndo patakaita mukana wekuti vazhinji vanga vangoti mhanyira kuti vange vachishanda nesu.
manzo apo ndo the teacher Shepherd Chinyanika vachirondedzera kusangana kwavo kwavakaita naSolo Makore vachimutambira kuya mudzivarise kwake kutanga achipinda muVuka Boys nekutsikisana navo zvakare right. Manzo apa kuti first line up yacho yanga ina Nicholas Zakaria nokudaro regai tinzwe panapa madzibaba Nicholas Zakaria ndakaita hurukuro nawo pamusoro paSolo Makore. Tikata vakomana mukuridzira kupi tiri mumutizi yetu mufanata komana ndiri kudawo kayo zvikanzouya vataenda muya vatabatanidza kubva zvaita vatati ngatitsvage zita reta kuti tizivikana chopu chopu vatati takunzi the Vuka Boys vakomana vakangwara. Saka bayanga yamira sei manje eli Vuka Boys yenyu ende ndegore ripi? Ndeya 81 takati na Shepherd Chinyani aidza bass guitar ndo raigora imi muchiridza ndichiridza rhythm ne bass guitar futi tikasvika kuti no Shepherd yochiridza chi lead indiridze bass saka akasina kunyatsobata lead zvakazara padamutipa vachatsobata lead yakanaka indichiridza bass kubva zvafamba tairidzwa madrums na mumfana ainzi Semu Chikudzura. Semu uyu makamwana imba makauya makamwana aripo? Ndakamona aripo. Ndakamona aripo. Kosoti Solo Makore. Solo takazongosangana takaita kushedza kuti Solo uyatidi tibatadze munhu watainzwa nembiri yekudza rhythm. Asi pangoya makauya mimi Solo angasi pasina Solo papasina umwe munhu anga aripo ipapo panga pasina saka kwakutotaka kutoumba Vuka Boys. Varashedza Solo kubva zvaita vara band vatarekoda 1984 tataka nekupinda nekambo kainzi Mai Majaira. Ndiani anganyora kambo? Mai Majaira kakanyorwa na Shepherd. Right, ndobva kwarohwa Mai Majaira twaingoya tuma singles. Tuma singles. Tazorwa kamwe kakamboita hit kainzi Monica. Pamwe yakati Sugar Mutape. Kakanyorwa futi na Shepherd. Iko kaenda ndakaridza rhythm inini. Nokuti handina kuzoridza lead guitar. Same sinoridza lead mimbo baya. Ndaiona kuti munhu wacharidza rhythm angasingambokwanisa rhythm andaida inini pa. Ndaita system yekuti imwe party yandiri kuda chaizvo ndikati nditi kuda kuiridza. Ndaita kuti ari kumboiridza. Ari kuiburisa ere? Ari kuiburisa kuti asingakutida kutoridza ipapo. Mukamuudza kuti ita zvakati mukaona asiri kuibuda. Ndakuenda ipapo. Saka mimi akazobata imi makaridza rhythm paya kwakazoridza lead ndiani? Ndi Solo Makore. Ndiye akaridza lead paya. Kwakazoridza bass. Ndi Shepherd Chinyani. Madrums akazoridza na Semu Chikudzura vamuchingori naye. Takati chingori naye pa. Aishaura? Ashaura ndi Shepherd. Mabacking tichimudaira tese mese. Asi kakakurumbira kambo zvokuti pfe makatenderera kakambotipawo masenzi tikambotengawo mabheri bottom matenda futo mukatombochena chaizvo zvokuti panguva yacho tingati mamwe mabhendi aikurumbira aipisawo ipapo makambovhunduka kwakunanani papanguva yacho nguva idzodzo kwanga kuna na iwo ana Mutukudzi Safirio Madzikatire Tobias Mapfumo navakomana veOkwavango Boys achipisawo namashura chaizvo ndo vanhu vanga varipa pamaisangana nawo taidhumana zvakanyanyisa vangu kusati kwane tumabhendi twaisa twamuri kunzwa twakwanisa so kuri kuti neVuka Boys amuna kuzombopira matsikisa album hatina zvangopera mumasingles right. Manzo akabumshakabu Nicholas Zakaria vachitsinirawo zvakareka kushanda na Solo Makore nokudaro regai tinzweka Solo Makore vachinzi vakaenda vakawana contract yekunyazura kuyeke vakazobva kunyazura vakudzoka kuno kwarai tinzwe kuti zvakafamba sei? Aiwa isusu manje tanga singade zvekungogara ikoko taingoda kugara kuHarare saka takazombomutiza mudhara wacho akabva titeira tikabva tadzoka futi kana tambomutiza futi
sikira ega akazozora kuti vanhu vanonetsa imimba maimutiza muchienda kupi tichidzokera kuno kuHarare saka yaikuwanai sei aiteera aiziva kumba kwangu ndaigara inini nekwaigara Chinyane aikuziva saka aiuya kwakomana chii zoti aititeera imimba maitiza ikoko maitiza maisiya instrument zvose mongobuda mega pane rimwe zuva randichiri kutondera takati vakomana vananhingi vana Fox tave nawo but vanga vari madomeni zvavo vanga vasingaridzi saka kune nguva kwaipfuura train ichibva kwaMutare ichiuya muHarare saka isusu takaridza kusvika kumaele akomana tabva takarongedza zvinhu takomana muno isu tikapedza kuridza imi takurai zvinhu mobva maenda kutrain tikangobhureka isusu tobva tauya tobva tadzokera kuHarare tisina kumutaurira Mutare ndiye paya ndishuva takaridza kusvika kuma11 iko kuti abhureka tabva tangoti ndo break hatina kuzombodzokera kuti pastage vanhu kutsvaga saka ndeibva kuenda kudzimba hakuchisina akomana vadzokera netrain kuHarare Mutare akateera kutiva akazoteera tikoita makazozvifambisa sei akangonyeperao mamuri mesina Nicholas Zakaria muchitiza pa angatitesana Nicholas Zakaria akuna zodzokera futi akuzoti mimuzoti hatichadzokera kuchichaitika anofunga mari dzacho dzanga achitipa dzacho dzanga dzisingatifadzi ndosaka takazongoti zviri nani tidzokera edu kuHarare mapanzwa kapoka inokudaro regai tindi zvakareka Chinyani oda takabva tazoona contract kunonzi kuNyazura Hotel tenda kuNyazura Hotel that was 1982 pahotel yanzi Nyazura Hotel ine mukuru yanzi John Duplessis ipapo ndo patakagara Stereki ipapo panowa ndipo pandakazonyorera rekodi inonzi Monica Sugar Mutape imwe yakazonetsa Stereki but inyaya yekuti vazhinji vangu vane mahotels kuti rangu vane chitsotsitsotsi ipapo takasafa zvisingaita zvekuti taitoponeswa nemumwe mudhara aisinza pakantini yeparailway ndiyatoti kana amanhiri ombotitidza kuti pasadza but takazoplana mumwe musi kuti titize usiku bva tatiza usiku nokuti mudhara uyu aitishandisa zvekuti aiti kana paita vanhu vaya kulanchi kuzonwa bhiya even vakaita 4 kana 5 tosvitsvaga zonzi akomana yamukono kuti magidhari ridzai totanga kuridza vanhu 3 kana 4 muhoteri imomo kusvika lunch hour yapera then manhu tainzikidza left magidhari hazvina basa kuna vanhu 4 kana kuti 5 but pasina chataiwana but tatiza kudaro mudhara yakazotitera futi akatinyengetedza tikadzokera zvakare kuhoteri kwekweyo tagara utsinye hwakatanga kuita wese kudzamara pakutiza manje takazinge takuita zvokugona kuita zvipoka saka vanhu vakazokwanisa kuzonge vachitiza pahoteri papo ndini nemukomana aidza madrums ainzi Sam uisoro makore naZakaria vakatombosara vari ipapo nokuti maybe vaifungira kuti maybe vangangoumba chimwe chikwata but vasara kudaro vakaita mazuva bva vazoona kuti zvinhu zvatasara kuno kwazvinomira zvakanaka ndobva vazotera kutitera isu kudzivarisika then takudzivarisika lakini inini adzimai yangu vaisenza kumayadhi kuMaybelline ndobva ndazoti kune murume anonzi Sifa Simanga ane mainstruments ende zvashowa ndaenda kunotora adzimai yangu basa kwavo toenda kunofambira murume anonzi Sifa Simanga aisenza kuZBC yakunzi Radio Zimbabwe mazuva ano ipa mazuva murume aigara kunonzi kuSunridge kuMaybelline uko murume uyu ndakamufambira kakawanda ndina adzimai yangu vandinakufamba paano izvozvo kakawanda Chimanga achiti chinyoti ndingapeta penyu magidhari mukagona kudza magidhari enini unombodziko chikwata chenyu bva ndamutaurira but zita akariziva nokuti ipapo tivanhu kuti anga takasungira pasteri panyaya dzekuidzwa muredhiyo saka zvisinei murume uyu ane bhendi raisponsora inzi Kasongo ndofunga vakazonetsana neKasongo bhendi ndopa akazofunga manje kuti tsvaga isusu ndobva azotitora then atitora kudaro manje chikwata chedu ndozvanga chiri inini palead solo parhythm Nicholas Zakaria pabass Sam Chikudzura pamadrums koza ndiye shamwari yangu yanzi Maruwa kana kuti Fox Mtika aigara zvakare muno mudzivasikwa 3 anova ndiye wandaimba naye takafamba tadane chikwata ichocho then murume uya zvino kuti chikwata ichi maridziro ari chikuita chofanira kuti chinyatsosomuka
ndopakazoti nowakomana ndiri pane mukadzi watati nekukasongo bhendi doti ndotora mukadzi iyeyo tumisa mubhendi menyu aitaura nyaya anova ndiye ave mudzimai waZakaria mukadzi ainzi Magigweshe ndobva anotorwa kukasongo bhendi ndobva auya mubhendi medu zvano pane murume oda kuti tinotora futi nekuti akazoita lake kuti akazotsvagira maneja ainzi Shakespeare Mangwende uyu aibva kumusha kwemurume anzi tine chikupo muimba akaita mbiri zvakaipa muno muZimbabwe zvekuti ndiye murume one akambodonhedzesa jurahoro yeni yeRufaro Stadium paitwa muchato waZex Manatsa muimba anga nemukurumbira ndobva atora zvakare ndobva anzi mubhendi medu isusu ndobva tafamba takadaro ndofunga takaita mukurumbira ngokuti dai anga ari mazuva ekuti tanga tine zvinhu zvedu tingadai tiri vamwe tine mabhazi kana makambani tingadai takavhura but tiri vanhu vaitengeswa papayroll madzimai edu achitobvoropiwawo mari kumadhorobha zvinotambira mari noti ofisi yedu yanga iri pakona pa4th Street naJason Moyo panonzi paLister Building tisati takabata 7th floor yese 7th floor zvekuti madzimai edu aenda achinopiwa mapay tichipiwa maalanji zvekuti tichienda panyaya dzekunzi anzi mawages ndisitaitambira mari yanga iri pahighest makore acho kuma81 82 then zvadaro munongoziva kuti bhendi rikaita mukurumbira panotanga kuita maproblems saka inini yakazosvika nguva yekuti ndakazorwara but ndisati ndarwara inini takaita munyama wekuti Solo Makore anga abiwa tokubirana kwataita kudhara anga atorwa naSimon Chimbetro zvobva kunotanga bhendi ravo reMarxist Brothers riri saka ndobva tazongosara taanika gepi but hazvina kutinetsa nokuti tazotsvaga marhythmist ekuti auya achiridza mukati nokuti akazingi tine mukona anzi Love More aibata zvakare rhythm I remember ndopakwaya Sifas Karushanga achibva kubhendi rainzi Mbada Jazz Band Mbada mazuva yawo Mbada sakaiza iri kuEpworth kunonzi kumaramba kumberi uku ndifunga kana pane kuEpworth vakateerera vari kundinzwa tichibva muEpworth pane karwizi katinonyambuka toenda painzi pamuza ndopaigara paishandisa nhingi Mbada Jazz Band kuna ndiko kwakabva naKarushanga achizoya mubhendi medu tauya nemhosva yenyu mwana wedu wakavhiringwa nemwana wepamuchapano tisvike mumba umo tauya nemhosva yenyu mwana wedu wakamitiswa nemwana wepamuchapano masura seko chairman Peter Nyeredzi akumazoko zviri kufaira Gilbert Gidza Semu bwanji bwana wanga na wensoka pamaobrapa blessing zinu akurise nasiko kwa mabvuku tafara apaka munhu paya edimo chinagana na mai chinagana kurise nasi apa ushiwe kunze Harare South Big Joe amdara wangu unisei iwe boy mwanangu buda uone mashurari pano iwe boy mwanangu buda uone mashurari pano musanditi boy amai ndakura musanditi boy amai Vuka Boys akanyima macha kuti Rosemary Rosemary ndewangu Rosemary tambirei musanditi boy amai ndakura musanditi boy amai munde yangu musanditi boy amai ndinosiva Rosemary ndewangu Rosemary mtambirei
musanditiboira mainungu ndeyangu, musanditiboira maindinoziva. Rosemary, Rosemary ndewangu, Rosemary, Rosemary Jambirei. Musanditiboira mainungu ndeyangu, musanditiboira maindinoziva. Rosemary, Rosemary ndewangu, Rosemary, Rosemary Jambirei. Musanditiboira maindakura, musanditiboira mainungu ndeyangu, musanditiboira maindinoziva. Rosemary, Rosemary ndewangu, Rosemary, Rosemary Jambirei. Ndakagara stereke kuMelbourne. Ndichidza nakomana veVuka Boys ndaigara kuMelbourne. Ndo pandakazonana na Simon Chimbetu na munin'ina wacho Naison. Nokuti vana Simon Chimbetu vaigara kuMelbourne ikoko achiroja napa Owen Drive naPat Palmer. Saka taingoonana pamashops tichipractice tichipractice masongo achiti iwewe tinoda kuti tozoshanda tese kana tatanga bhendi reorchestra Dendera Kings. Apa yangu achibhekwa neSungura Boys. Saka tanga tichipractice masongo tichipractice nebox guitar. Kwadaro uku ndiri kuVuka Boys chingidai tichipractice nawo dai. Saka uri kuya kudzawarisei kwakuVuka Boys kusangana vakomana uri kusangana naSimon kuMelbourne kwauri kugara. Ndozvaitika ipapo. Svikira komana vazosiya Sungura Boys vazonditi vanditora kuti tichitanga iri orchestra Dendera Kings. Tanga tiri tese ipapo. Iwewe vakomana vakuti iko zvinezvi takuda kutanga bhendi redu. Ndinoziva kuti inini nziyo dzavo dzekutanga kuvakomana vakamboridza OK Success ana nherera vai. Chakatanga Sungura Boys OK Success. OK Success ndo yakatanga. Ndaiurana naNaison zvakanyanya, anga iri shamwari yangu. Saka taingoridza ndanga nebox guitar nguva yacho tichingokompoza tichiridza iye achiimba ndichingoridza kuti chiridza gitari. Naison anga singaridze nguva yacho anga singaridze vese. Then pane kwatichisangana iko kuMelbourne kuMerry Park. Chimbetu anga achienda kubasa. Akabva kubasa apedza basa pafodya papa aiuya achitoona tiri tunane naNaison. Patanga kutopractice zvedu tiri nebox ininde nebox iyo achiimba achiridza gitari. Saka unoreva here wewe kuti Simon paenda kubasa iwewe waiswera una Naison kureva kuti iwewe naNaison mukuita ngemimi ndi makasimbisa bhendi? Kutaura ipapo nokuti aistari wanzo practice zvakanyanya tiri two. Mukoma aizouya tiri achitozotwana tiri pakanzvimbo kataipracticira kacho ikako. Ndini ndanga ndegitari box guitar tichivaridzira gitari vachiimba. Ivo vese vari tu hapana anga negitari? Nguva yacho anga starta negitari. Uye Chimbetu akazotenga zvake futi box guitar papaya. Asi gitari yaishanda pesa pandirako? Ndirangu. Right. Nziyo dzamaipractice mazuva ekutanga yaya ndedzipi soro? Dzimwe dzacho ndakutodzikanga. Pane imwe inzi Neria but hatina kuzomboitsikisa. Nana mudzimai wangu iwe ndiwe chete mudzimai wangu ndiwe. Anga akaikomboza mudzimai? Anenge Naison ndiye akaikomboza.
dzakawanda dzatengopuratisa nguva yacho. Backed by OK Success and Marxist Brothers. Reketi nzopata pangoma solo makoreka vachitondedzera kuti Marxist Brothers yakavambwa sei. Akatanga kuya ndiona ninga na Peter Majoni anga ripo. Peter Majoni akakuona muripo. Ewa pawakatanga vakatangira vasati vamboita mashozi yakati wandei pana mufana wa Bata Central iridza rhythm meno anga buda ndo pandakazopinda inini mani pandakatorwa inini wokura kuti Marxist yangati mbenge yatombomira iwe usati wapinda yakati mbenge yavapo iwe usati wapinda 1 week and 3 weeks vabva kusungura parivaradi ndopa vakanditora ndoda kuzoti papa nani panguva yacho wanga kuna Peter Majoni airidza chii bass guitar, George Ferro, aidza lead guitar, Naja Mkwati, ndo ndakasvikira varipo nevamwe paridhimba pana mumwe mukomana ainzi aniko
munin'ina wabata central wairidza kusungura pakabva iye munin'ina wacho ndipo wakapinda pandakapinda iyo vanga vasati vatomborekodha nguva yacho vanga vasati vasarudza zita rekuti Dendera Kings akavambondapo. aiwa kuMarxist Brothers ranga sati rapo zita ranga rapo rekuti Marxist Brothers pandakajoina taitoshandisa mazita patakazoti Dendera Kings taishandisa mazita maviri paposta enzi Marxist Brothers orchestra Dendera Kings vanga singaswe zita remunhu saka vakati chimbetu vakati no kuti tingobvisa kuti Marxist Brothers vanhu vanozotadza kuziva kuti zvokufamba sei saka ngatingoshandisai mazita ari true kuti iri jairike rokuti Dendera Kings ndokupa tichazobvisa chi Marxist Brothers. Right. So kureva kuti pawakapinda iwewe makatanga kurekodha papi? Pandakapinda ini takatanga kurekodha because ava wakati vakangoita 3 weeks chete vabva kusungura boys vangoita 3 weeks vakabatana kudaro nana Peter Majodi nana Chichi chanditika nana Jamkwati saka ipo makapinda imkura kuti ndo pakatangira recording yeMarxist Brothers yakazvimirira nditika kupinda kwawakaita iwewe munana kura kuti iwe wakashanda na Peter Majodi? Ndakashanda na Peter Majodi takatangira kurekodha tuma 7 single kaiti karipokamkanzi chinge ndiri ndoga nhamo dzakandimomotera kamukasunga kakani kozoti ndarangarira gamba tabva tazopinda mualbum inonzi kunjere. Right. Line up yapana ndarangarira gamba yanga yakamira sei? Kuna Peter Majodi pabasi paridhim panga paneni lead yanga na George Fero pa madrums panga pana Jamkwati mapokozo kwakona Simon Anderson. Right. Aita high voice pana ndarangarira gamba ndiani? Ai leader pana ndarangarira gamba kunyanya madhezi acho aingochinjana pane mamwe aitwa na Naison ma high voices asanga akaikomboza yacho ndiani? Ndarangarira gamba ringe akakombozwa namukoma Chimbetu Simon Chimbetu. Album takatanga nalo nonzi kunjere patakabva muna kunjere abaraidza Dendera Resango after Dendera Resango Africa mashows anga akuitika manja anga akuitika kunjere akambo booster chitereki ndo album yawo yechitu kubva pana mwana wedango saka tanga takuita mashows akati one day vanhu vachiwanda solo wanga washanda kuVuka Boys mukambodhonza neVuka Boys ranga riri bendi riombe apa waku Marxist Brothers Orchestra Dendera Kings bendi rakura rakuita mukurumbira zvakatanga kushanduka kubendi reorchestra Dendera Kings chii chawakatanga kuona kuti patakatanga naiko zvino izvapo zvinenge zvakushanduka panguva iwe? Zvakatanga kushanduka nekuti tumari tonga takuwanikwa takubatika upenyu wangu wakuti ndakatanga kuzorojerawo ndabva kuna Asisi ndakuzvirojera kuMelbourne koko pandakatanga kuroja then ndakazotama kubva Melbourne ndakugara kuHighfield ndobva ndakatanga kugara nemudzimai wangu wekutanga pandakaroorawo ndakugara ndichiroja mufio anditika. Right. Mamumva kapo solo makore mamumva bwanji solo makore apo akuti fotokozera ife kuti nanga zinaenda motani anayamba bwanji. Right. Solo makore vari kudendera kuyekwe akazosiyana neDendera Kings akunotanga zvake fogofaya ikaiti nzoti akasiya sei? Dendera Resango Africa anakuipa chete boterekwa nguva yakaoma pana nguva yakaoma pane 3 tracks dzandakaridza ipo paya kunoti Lizaidi Pasi Rapinduka naSamanyika
dziri paalbum iyoyi vakazosara vachipedzisa ini ndabuda. Right. Akazokutsiva ipo pai wabuda ndiani? Kwaive mukomana ainzi Chibage. Daiva ina kangoitira patakarekodha boterekwa kwakasara 3 tracks. Tairekodha akati wandeka masudhengo yacho vamwe andosarira kuchi. Sakura kuti wakasira pana boterekwa. Ndakasira pana boterekwa album but kwakasara masongs mamwe akasara kurecording vakazowedzera album yakazobuda kuipa mari inenge iyo nguva yakaoma akazoisa mama kuzadzikisa pa3 tracks dzandakandasiya ndarekodha. Alright. Kuroti anasama ya nguva yakaoma yacho ongosina kuita. Angesati yavapo. Yanga isati yavapo. Vakazosara vachiita vachizotora nemasongs akasara patakarekodha boterekwa. Right. Iwo sikura kuti wakabva wasira pana boterekwa. Right. So chakaita kuti ubve wewe chi? Inini ndangati tongoriko neshungu dzekuzviitira nokuti taingozarirwa nemusic yaingouya musoro mangu sichingodi. Pane mamwe masongs ataitomboridza ivana chimbeti asati vapinda pastage dzataitomboridzawo tichiimbawo tega ikoko ende tikatombofoma kuti band rinonzi New Hard Life Band. Ndii ndakatoritumidza zita iroro tikarekodha zvisingazikanwa nana Chimbeti naSimon. Saka takaita 3 singles dzedu boys dzega veband. Ndo zvakakonzera kuti uyu Peter Majoni azofaiwa basa manje. Peter Majoni anga ari band leader kwako mana kuNew Hard Life. Saka zvakafamba sei papo kuti mupombe band iri? Taingofurirana kuti ndiani nani angariwo paNew Hard Life band? Because dzese dzairidza vana dzaibheka ana Chimbeti kuti inini Peter Majoni, George Fero, Messi Jamkwati tanga tiri tese. Saka matenderera Nelson naSimon pamasiya. Makanyorekodha kupi? Takarekodha kuZMC. Right. Peter Majoni ndianga rilita. Ndianga rilita kuband kwese saka vakabati saka ndaunzoti zvakazobuda sei? Akainzwa yabuda akabuda song album song yacho ma7 ndakataita 3 7 songs but dzakabuda maindo pazvakabata. Uchiri kurangarira kuti masengenzi ngaenzichi? Mamwe acho ndakangana ndakaimba 1 ipapo. Wanganyora 1 wewe? Ndakanyora 1 uyu akaita 2 Peter Majoni. Ndovazolika manje. But imimi pamaita izvozvo mamusina here pfungwa yekuti zvinogona kulika zvinhu zvichabuda? Taitozisati zvikadzika takutongoita ubhindi redu atinapana totongozvimirira koma zvakazodi ende taitofurirana Peter Majoni aitiji komana munhu mwedu kana 1 akafaiwa basa tese ngatimire ngatidii ngati strike ngati but pakazofaiwa basa zvishuwa tiri papractice mamushandira pamwe akauya Chimbeti pakubasa akauya tichipractice akomana nhasi tafunga kuti mukomana uyu tisashandi naye kubva nhasi tichada kumuona tichada kushanda naPeter Majoni but atora kutaura ini ndakabvunza ndati but hamuoni kuti chii chanyanyoipa ipa madi kuwirirana pane zvakangana unoti tozotanga futi kupractice nomumwe munhu baseman apa music yedu yanga yabatana zvakanaka. Zvandataura ndizvo vanenge afunga kuteera anenge afunga kuita anongoenda ati ndati uyu ndiyenge achamudawo zvakamusamwisa ndati ndabva izvi nekupurana kwataita kuye kuti munhu 1 akabviswa tese tofana kuenda haine zvechiwanda kubva ndazviyimirira vamwe avo vadzokera ana George Fero akaramba aripo ndakaramba ndiri vachiridza vamushanda vamwe ndakaenda ndasiyana navo mandambogara kumba svondo rese achituma fosa chiyache ndida kundochengetedza sorana muda kuno kuda uyu ndewanisiri kuda. Okay, Majoni ndewanisiri kuda soro ngauye kuda soro ngadzoke kubara. Nini 1 week yacho
pasina ndikabva nakuenda Peter Majoni manje ndopa akazolingana na mudhara Ketai paka joina na Ketai bandi ndizvozvo na Ketai then banditi hasha toda kushanda namudhara Ketai mudhara Ketai akatobva kwaSongo saka toda kutoita bhendi saka sati zvambofamba Peter Majoni abva asungwa adambura mukadzi wake Pemu nebanga kambonopikawo ana Chimbeta chingondinetsa ndabva ndazodzokera kwaChimbeta. So kureva kuti Ketai aunozoshanda naye? Ewa takashanda. Wakatozomboenda kwaKetai? Pakabuda uyu manje ndopatakazosangana. So iwe wasvika kuna Ketai kweke iSimba Brothers? Aiwa tisi takatoi Simba Brothers takatoifoma tititese ndanga ndiripo. Kwakuna nani? Kwanga kune inini Mudhara Vheve, Peter Majoni na panenzi John leadman aiyo akabva naye kwaSongo. Joseph Muema. No, Joseph aripo umwe anzi Jose ainzi Jose but asasiri Muema. Siri muya saka takagara pasi tichipractice paringa pa 7 miles. Saka ailidza lead ndiani? Iye mudhara wandotaura nini parhythm bass ranga rina Peter Majoni Ketai achiita mavocals na Chenjerai musere Chenjerai musere airidza naye kukaSongo wakabva naye kukaSongo kukaSongo vakabva vari 2 saka tainga takuita mashozi tikati ko nyaya yezita rebhendi touri tichiita patagara pasi tiri pa7 miles. Peter Majoni abati tikati Tauya Brothers yakaibaya mudhara Ketai abati ngatiti Simba Brothers tapata tamavhotse rakanaka nderiva tapata vhotera kuti Peter running Simba Brothers ndo zita rakanaka nokuti tikati Tauya Brothers toita kuti tiri kumabhazi akatauya chichi poromotwa natauya saka Simba Brothers akanaka ndopaita pasisa kuti pandota Simba Brothers tikabva tarova masingles nenzi Murema Africa na Usisha Gue ndabva tazorekoda album yainzi Rukudzo ndopane sengwe nenzi Gwebede mafupa azarira Gwebede album rinonzi Rukudzo kai kanonzi Tinomukonda Mulungu kakanyorwa nani kai? Kakanyorwa na Peter Majoni but kakashaurwa na mudhara Ketai vachibatsirana naisonengo na Peter Majoni wacho ndakanyorawo pane mamasongs andakanyora munhu wese anga anomvumo yekunyora masongs ndakanyora 2 achaziva pana kwaive na drama Matisha ngaripo ikoko ndiyangari drama wedu paalbum iroro watinonzi munhu wese anga akanyora zima ainzi Rukudzo. Iwo wakaisa kapi apo? Akazotareka kusonga ndakuti kakangano kainzi chivo kasika nempa kachiti kutarisirwa kumusha chichi enda achaziva maifambira kaita ngaripo pana album retu renenge parana Rukudzo rwacho saka after that ndopandakasungwa Peter Majoni pakazobuda ndopatakazofomana patisangana naKetai chakatanga kusungwa kwa Peter Majoni achibuda mujeri ndopamakazosangana naKetai abva ndipfurira futi kwaChimbeto nzoko yakuno. Ndiani manja? Peter Majoni ndiyati takuda kushanda naKetai zvimwe zvinhu tanga tatopiwa na matemu nemabarika angatipa madrums nezvimwe zvimaspika saka da kutoita bhendi tobatsirana naKetai yakatobvawo kukaSongo mudhara ini ndobva ndakazombobuda futi ndakuita naKetai uku ndichidiwa futi kwaChimbeto kambofamba ndopa ndakaita munyato wekutanga kutenga tumainstruments wangu. Kodi mukonda Mulungu ngati Mulungu simumukonda mafupa asalira kwekene imasimai. Kodi mukonda Mulungu ngati Mulungu simumukonda mafupa asalira kwekene imasikana. Kodi mukonda Mulungu ngati Mulungu simumukonda mafupa asalira kwekene
salira kwebele ngati mulungu simumukonda mafupa salira kwebele Ndio kambuka kubva kuna yeka Peter Majoni kakashaurwa kana keta mchawaya kusimba brothers go tinomukonda mulungu vazhinji vakati mafupa azarira gwebere ndo zita rake kanzi kuti tinomukonda mulungu Solo Makore anga ari kwekoko ndo zati vazhinji kutodaizi vamwe vacho rushiro rautana na Solo Makore mudautana na Solo Makore ere regai ndikupe namba dzake Solo Makore teresai gadzirirai kutora namba dzake mumashure mekambwaka Ya vanoda kundibata pa namba dzinotidzo 0712 933 401 kana kuti pa 0773 985 460 0712 933 401 0773 985 460 chandinyangatisa kuti iwo kukuda uno tsoka kuno akauya ndiye kwandakatumira munhu akauya iye ndiye akataura nini pamakambenge makuridza neSimba Brothers pane here pavakambouya kushoko kwenyu mimi kana pane pamakambosangana hataionana mamushandira pamwe musi wandakasiya akomana vainhengeka ivo vana vaketa vairidza kwamachokoti indabva ndatakura kaimburufa yakangu kanakakashanda mubhendi vandaya nako kwamushandira pamwe saka kabhatera manje abhatera naiso nenge ndaraketa ikuwekwera kuti watakura implifa seko chingoti ndakasiya kuti ndakatyira kuti ndikasira ndikuraira since ndabuda zvisina kuvapadza akabva ati dhuma tiri tuna ndembetu mamushandira pamwe
tata ndasukuda anzitsaka ane mune mari kalo nechikwereti chiri kubhendu saka inoitwa sei chimbeta bvisa mari acho but inoapa mari acho yanga iri mari wongo wakwirita kubhendi mheno zvakaitika panguva acho saka achimbeta bva mari pakandipamana vandamubhadhara vandamupachi mudhara uyo saka ndakabva ndadhaya nditokuti ndikupei amplifier azviiti saka iwe wanga kuda kubatira paamplifier aida kuti atora amplifier kubata ndikabva ndipa mari hanzi mari ikweyo hanga risiri mari yaitenga pana kuapa but akabhoekana saka iwe ketai makabva musina kunetsana kunetsana kwacho ndikokuti ndakabuda vasingafarire kuti ndibude iva teveto neshow musi wacho wovanga neshow uvangoshaika ndakoshaika ndikati anchada basa ndakusiya wanyengetedzwa ndatora kanhu kangu ndabva ndabuda nako kaamplifier kaishanda pabhendi ipapo sakuroti iwe amplifier ndo yanga ine show kwako saka unoti show vakatozotsvaga amplifier imwe saka then pandakazodzoka manje kudendera kings mukomana anga achiridza rhythm paya kana uchizwa album yakuipa chete handi pakanyorwa pacover racho kuti tuma rhythmist but hapana chakaridza pandakangodzoka chimbeta akabati ainzani chirova marhythmist ainzani chibage ndiye chibage wacho chiridza muridzo webasa wauyo pepe mama kusati makuisa masabu kapepe takaridza ndega marhythm ayo tanga tisati takuritsa masabu tairodza rhythm yege yese marekodzi anga chiridzwa nongomana ndakabva ndanzi ndapiwa ese album yese but pakava pakanga kunyorwa zva kuti two marhythmist but saka pana chaakaridza kana one pawakadzokera kwekweyo wakasukwana painani ichibage ndo line up yanga yakamira sei manje yekuorchestra dendera wanga na chibage inini tapes tapera forza George Fero menguyo Nyampandu Mofat ngaripo mundano kudzoka kwako iwewe ukasviko simudzira pana album Africa pana kuipa chete ndo paipa munoboka makapfeka majini paipa masatana right ipo pai Dr. Nero wanga watofaiwa angatopa paipa so Nelson akaperera papa pana Africa Africa somewhere pana kuipa chete ndo pana ndakazopa pera kwa 89 nana August kana singakanganisi makunotanga Folk Fire Folk Fire ndiye gore ripi Ogofaya ndia takatanga practice muna August imomo 89 vati songo yangu yekutanga yakabuda 2090 pamakatanga kupractice apa ya ikoko uko anga achiri kuziva kana mamita zvokuverevedzako aiwa ndakandatosiya udendera wakasiyira isolo shungu dzekuda kuzvimirirawo ndanga ndine shungu dzekunyora nzimbo doti dzimwe dzacho ndaitodziimba ndichiriko ikoko but ndanga sina mukana wakuzere kuti ndirekode manje ndanga singakwanisi kuti ndingarekode saka ndoshungu dzakandipa kuti ndizvimiriro kana roniyo ndakaitomboirova mainstrument ako ndiri kudendera inonzi roni song yangu yekutanga uchimuudza Simon kuti ndakuda kusiya ndanozvitangira zvamo akazvitambira sei mukoma Simon zvakabata nokuti anga singade nini nakati zvakabata anga singatomboda nini kuti ndibve nokuti ainakirwa neruoko rwako ainakirwa neruoko rwangu chairo kutoti pese kana ndiri kufogofaya pataingoonana takasikakwasana nemaoko yanga iri hagi kana paakambosungwa achienda kujeri paakadzoka ndiri kudzoreseka akamboita imwe show mustadium ndikaenda kapinda pastage akandidaidza pataura pamike mwana wangu pakuratanga kurova vanhu vakandinakirwa zvokuti masongs avaiziva kuti
kana ndisingakanganise ndo yakaita last show yake mudziwarese kwastadium handitika kana ndisingakanganise vanomudziwarese kwakanakirwa zvekuti ndichiri kutondera show yacho iyoyo ndanga ndiripo ende Nelson anga akatakwa Nelson akakatakwa igara akadhakwa zvasho achitonzi uyo akarara pasi perora apo ndakamuona Nelson aidhakwa wabva kuiko iwewe waenda kunotanga Fogofire yanga yakamira sei vakomana chakwana unga kupi Fogofire nichibuda ndakatanga kutenga tunhu twokushandisa magitari wangu drums and so on ndatumidza zita rekutanga rendaida kutumidza ndaida kuti rinzi orchestra leswakusa abva ndati Fogofire bandazotsvotsora kuti orchestra leswakusa riti Fogofire zvichireva kuti moto ichiputukezi fogo zvimwe chete kuda kuti fire saka leswakuswa chirudziwo izvo zvinorevei zita randakangoda kukopa verumba vamwe vana leswenyewa nyika chichi saka ndakangokireta zita kasina kana zvakare saka iwe wakuswa waungosingezo zvinoreva mati kuti wakuswa waungosingezo zvinorevei pandainakizwa nekuti leswakusa zvanga zvisina zvazvinotaura iwe solo unotaura izwi rausingazive ko kana richinyadzisira ndaingotiwa mino but ndakazongoona kuti irariite rikainingoti Fogofire yanga yakamira sei Fogofire yekutanga kwaiti nini mike inini palead taingochinjana dzimwe ndoenda parhythm mafirst days ndaididza marhythm parhythm palead panga pana umwe ainzi Charles Mchenagumbo na pabesi panga pana Patrick akashaya aigara mumabhuku pamadrums panga pana matoni kana singakangana nzi Tony Mahara but ari kugweru ndakamudzwa kuti ari kugweru aibva kuti kumabhuku mupenyu igore ripi kuma end of 89 kuseri kwa Roni kwaiti chi 90 ndo patakabudisa Roni kuseri kwa Roni kwainzi Tendai right takarekodha 2 singles ipapo musi umwe pakabuda Roni takanda togadzisa tuma yakangobuda takabva tangoti iyi ndo inofanira kutanga kubuda paimwe single yainzi Shingira Munamo yanga iri part 1 and 2 akatanga kurekodha tumasingle imwe yainzi Shipo kwazoti kusavimbika pabasa iyi yandakazodzokorora futi ndikaisa paalbum yakatombotanga kubuda iri pa7 Shua
ndekanyuma makatsa kuti solo mako Roni remix usadherere Roni yakatambirwa zvakanyanya zvokuti marekodhingi yacho yaitonetsa kana kuti zvaikonzerwa naiyo here kuti vanga vasingada kuti ndirekodhi achindivharavhara nekuti ndakamboenda kugirama kodishe ikanzi hapanapa haiiti rekodhi yake ndikaenda futi kuzoite mc akaitsika-tsika saka vakomana vebundu boys ndo vakazondibatsira manje nechi paive shamwari yangu ainzi Kenny Tsvatsva saka vaiwanzoenda kulondon vachidii nekamuvheti umwe ainzi Debbie anga ri manager wamudhara 2 ndiye akandibatsira nemari vanyora tsamba kuti enda kugrama unoona director wegrama nemari 500 vandaenda kuti akuitire music irekodwe mari yacho ndokuti kukwanisa kupinda mustudio kwandakaita zvanga zvingotsikwa-tsikwa zvarekodhi yakabva yarekodwa ende nemalabels yacho chaiwo aitoitwa kulondon achiitwa nevakomana vebundubos achinditumira kuno ichipera mudenga yakudiwa nevanhu zvisingaite. Saka imimi mazoonana masangana aya Roni yanzvika ainzwa Roni Simon akaitambira sei akati chikwauri umwe musi manje tasangana vamushandira pamwe namudhara Simon izolo ndepi usazondimba futi kasakwana ndati gongoma ndakakuimba ipapi paiyanzi songo yako yekunzi Roni wakaimba inini kati aiwa munonzi Roni ere handiti munonzi Simon ndakudangoseka edu paipa iwo tingatiwo here vane yavo yavakaimba vachipindura kuna Roni manzwiro andakaita vakandimbawo kuti inoipa songo inonzi Chinzvenga Mutsvairo anga akaimbawo inini Chinzvenga Mutsvairo. Chinzvenga Mutsvairo kunzi kuita sei dzimwe mbedu inorima Chinzvenga Mutsvairo inowanikwa kudzorese kwakakuchichave anofunga unoiziva songo hanzi mombe inini popa ndomanzwira ndakaitapo asi aona mubvira mbobvunza kuti mukoma musandiime Roni unoziva munhu kana wambobva kaunenge uchimboshandawo ndakangoimba nenyaya yekunetsana kwatakamboita nangoma Chimbetu madhezi andenge vachida kuti inini dzoka chete saka pane mamwe manzi masilasis yakuti ndakataka kuita mashozi ndisina inonzi silasis saka kudhara vaiti usina kana rekodhi haubvumirwi kuridzira vanhu musina chinonzi silasis saka umwe musi vakauya ndichiseta kunenge 7 hours vakanditi vakatuma mupurisa akanditenda munombunza zvakadai plus paposta ndaiwanzonyora kuti former Marxist brothers. apa waiseta chii ndiseta masimenzi kuti tiridze imwe iri Sunday show yanga iri masikati muchida kuridza nechi nefogfa yangu iyo saka iwe wakatuma Simon akatuma mupurisa akabvaso yapandanga tatambotanga kuridza ndi apa ngosati watsikisa musandatsikisa manje tiko iwe ngaonawo wanonzisolo ndikati ndini enda pasaidi namupurisa ndanga undibvunza chitikowe unoziva here une license here anzi Dara Chimbetu asvika kuSouthampton vachikomplaina nenyaya yako yakunyora kuti former Marxist brothers
hanzi nokuti hazvifanira kunyora kuti Marxist Brothers lewanyora kuti chi former Dendera Kings nokuti Marxist Brothers ndini nanaiso ndikati saka kwa anotuma imi madi kuuya uchibva ngotaura nini anga vatuma imi kuti zvaita ndati ivo vari kupi saka ivo haana kuda kubuda pachena kuti akambosara akahwanda zvavo pakona kuma rooms saka mupurisa wedzena abva andibvunza futi achiti saka une C-license kati C-license handisiwe chicho chindotorwa kupi abva yanga iri sandimandi yacho ndopana kuridza mamushandira pamwe iyo mupurisa wacho tumwe wacho anga asingaziva kuti inotorwa kupi saka bata haimbomira wakadaro ndiri kuyama manje abva ada kuenda kunobvunza chii mudara chiri kuti C-license inotorwa kupi vanzimira kuno saka mupurisa haidana kuzobvuma kumira tera picha ndoona aritori pakonana mudara Simon but ikoyo inikana kuti mire kukati aiwa kandotadza kupinda mutoirirere ofisa nepaipana vanadhuvadhuvanangokanimerakovesodepi anapata handiribo wangu tapa tazienda tapa tagara tiri vatatu tapa tatanga kukurukura tuwamukoma ukowa ko zviri kufamba sendangoona kamupurisa vachiti anzei ko makatadza kungonitaurira kuti usanyore kuti former Marxist nyora kuti former Dendera King ndikati kapata no iye zvishuwa iwe wafana kunyora kuti former nhingi saka iwe dei wakanyora uchinyora kuti former Dendera Kings Dendera Kings matanga tese saka apa musi wacho vaive neshow kuGlenview Stadium saka ada kuvhiringidza chete show yanga kuti ndisadi apa ndazovabvunza ndikati komanje alright uyu mupurisa zvarondibvunza nzi C-license inotorwa kupi mupurisa ngatoti kana pasina C-license iroro hauchambodi fane kuridza ndati ko rinotorwako panzi akuinquad building muroom 17 chichi ndati C-license ranga rirei rekuti kana usina rekodhi yati yabuda anga usingabvumira kuridzira vano usina kabepa iroro C-license zvinoti composer aiwa certificate yekuridzira saka zvaitorwa nguva hamene kuti mazwana zvichiri kuitwa saka mande yacho akamba anditaura kuti hanzi mande ningi inotorwa kunenge mande yacho tanga tine show kwamushandira pamwe tikati pandamukira kusene kunotora bepa izvacho C-license rachaitoita harangasikadhura anga $17 asingadanganisa apa ndatitora show yemande yacho apa ndatoiridza chete mamushandira pamwe ndisina kana ndanga ndisandatombobudisa album ipapo but yai vaitambira music yangu ava vakazobudawo vakuenda kwavo vakusiya uchishanda da zvavo vakaendavo aiwa handina kuzoendera mberi papo handina kuzoshanda ndakatokanzurwa sho iyo yesanda ndopakauya masoko ekuti ama ndapa ndaitorwa ndopa ndakanyora kambo ikakakuti roni ndakashanda chapa ndoita kuti nguva munhu ondiita majira zvakadaro ndikanzirwa sho nenyaya dzekuti ndopa ndakangoimbawo kambo ikako ekuti roni otsika tsika Yeah.
akambo chana chinhu zvingamutsaira kwakubva Simon Chimbetu right solo makore akazombomira aita accident bombomira zvemagitare izvi kwenguva yakareba aita accident yatinzwe kuti zvakafamba sei parwendo rwachirworo tsaona ndakaita twice ati 2004 ndakaita tsaona ndichibva aisa mainstruments ndaisira sister Yondova vaidza uchinoi saka taakudzoka manje motikari yandanga ndiri yanga yakatakura mainstruments driver wedu wataenda naye anga ichinwa doro pungwe asina kona kurara saka pakudzoka manje aikotsira akazopinda kuleni risiri kuchiuya imwe motikari lake kuti kamotikari yedu kanga kasimba amborowana head on motikari yange iri mubheti toti vanodonerawo lake kuti kwanga kusina mawero abangosvikira kuchindundura bangosvika tumira tundu ndokumira kwayakaita bvatanga kubvira gitari ranga ri pamakati pemakumbo ndorakazondikuwadza pachiri papa ndoko imwe tsaona ya 2004 kuye driver anakwara 2000 driver anakwara driver akakwara akasvanikidzwa nechidriver ndianga akakwarawo zvanyanya iye kumashure kwakune instrument kumashure kwanga kune vakomana 2 kunotofanira wandaifamba naye aikonekta mainstruments ainzi edimovo mabharani akasvetuka kusvikawo paakaona kuti paipa akasvetuka vakomana 2 yanga iopen track saka akangosvetuka ainini takatazvobuda imomo yatomira motikari yachangobvira asi instrument harina kutsva instrument haina kutsva zvakangomwanda murodi ndo imwe tsaona yekutanga imwe yandakazoita kuti 2007 ndikapindana neimwe tsaona madhezi andanga ndofamba nangoma Alex Machis anga tiri kuitenhereza atakambofamba nzvimbo dzakati wandei saka imwe shoro taakubva kunenge macho patakadza kustadium yekuchinoi takudzakira kuti kuharare wanga urusiku tapedza kuridza saka motikari yakatitakura kuti tidzoke yanga yafa yaitodhonzwa nechimwe motikari nekaventure ichidhonza ka35 yanga yakatakura zvimabhodhoro zvebhiya zvimapuranga zvestage saka kwanga uri usiku kunenge kuma3 dzeusiku saka chakadambuka chinenge takuda kusvika pa10 o'clock enda kudownhill chakadambuka chicho kudhonzesa chiya motikari yabva yabuda musango pandakadai zopepuka zvorora ndinzi bhambu tava musango ndikati apa nhasi apana chekumirira ndakabva ndasvetuka mandanodonhera kwakadaro ndopandakazovhunika gumbo mutori nesimba ravhunika gumbo kuyanga iri open track here motikari yakazonumira T35 yanga iri open track saka mamuri mashure naiti mumashure ndokusvetuka kwamakaita ndokusvetuka kwandakaita saka kurodama makaramba muri mumaikuwara vamwe vanga vakaramba varimo hapana akakuwara ndii ndakatozokuwara ndokusvetuka kwamakaita ndakatoengurei pasi ningirika ndazongo motikari yakazonomira fanike pano nekuko after saka kuti ndisimuke pandakadonhera pacho toone tadza daiso ndobukuta mumwe muno utsika mumadhaga daiso ndoone gumbo norilengulengu takangobata neganda chete ndopandakazodaidzira basa tazotakurwa kubva ipapo tazoenda kaventure kaidhonza kacho kanga ndomanga makazara vakomana vaisigai futi vamwe but havana kukuwara maningi vanga vari muka imwe motikari namudhara musabana anga aripo
yakarola katatu ikaputika mavhiri ekuleft SR2 asi hapana akakuwara maningi. Akakuwara maningi ndini ndichamba kwandakazoita razomanyiswa kuchipatara paririnyatwa ndikatoita mwedzi ndiri paririnyatwa. kuna kuti makatozoita chipo chenguva yakadai zvakadi musingadzokere mudariro? Ya ndakatoita nguva yakati rebei. Kubva ipapo ndakazongoitawo mashows apo nepapo, ndichiridza hangu ndakagara ndichifamba nemaklasses. Ezo tisvikewo padzinopakwe wa jimbo Iwani Pela tejani moyo tamutova neNational FM atowira mushurepe 2007. Madhezi acho madhokta akandi operator anga achistrika mabasa ndichienda kuda kuti ndonobviswa plaster asvikira kusina madhokta kusvikira ndazoribvisa ndege ndiri kumba plaster akagaro gumbo ringarifunge gumbo richaita bhoere ndakandambofungira kuti ndichatsika agumbo kuondoroka kupfurwa neguruwo makwati akabuda ipapa ngari mawani saka plaster ngogara nayo kwenguva yakadai zvakadini? asi yangada kutosvika kuma2 months. Right, ndibva waita sei paya plaster wabvisa? Ndabvisa kusvikira chingo kamina ndirimo ndichingosvikira ndakukwanisa kutsika ndinongofamba nemakilashi ndikanditahu chienda zvichiendeka. Saka wairara masei solo bhoza pangu usingachaenda kubasa? Anga singachaende anga zvokungokekeya vana vangu vanga vachichengetawo musikana mombe taitongondoona kuroti wanga wakubatsirwa nemwana. Aiwa zvinofadza kuva wazoita sei? kusvikira ndazoita bhete ndanga tichingoita mashows namachese tichingochididza ndakagara nana mashakada mwesho yakazondipedza machekuye takaridza tiri mashakadawo achifamba nemaklashi nechifamba nemaklashi kamboridza imwesho kambozoma pamaipfukwa chibuda ndiri maklashi veimba acho validha acho takagara pacha tichimba takagara pacha chibuda acho yawo mashakada achimba akagara pacha upenyu umahwane chikada aiyo andizvikangana izvozvo saka kusvikira handazoyebho ndakutozvifambawo ndakutanga kuitawo tumashows tichingohayawo mainstruments pandapamba nepoguva kuma 2012 ndipo ndakatorwa naSulu. In fact kuna Sulu ndakaenda nichida kuti tingofamba titese neband rangu. Saka kwa Sulu manje akati no ndikuda iwewe chete. Kuda iwewe uyakudzoka kudendera Kings. Ndigayo kuti nenzara yanga yachatirowa nguva yacho hapana mainstruments saka ndakaita areka mbokiya ndinowakomana ndakatanga kurovana. But wanga waburisa usadherereka 2010? Ndanga ndaburisa handitika ndobva wadzokerawo? ndabva ndambodonzana naSulu ngerana naSulu chingodaro svikira ndazozosiya 20 chi svika 2022 ndabva kuSulu. Saka wakanorowa 10 years uri kwaSulu? Yes. Kusvika 2022 23 ndabva ndabudisa album yangu ndakangoda kungosiyawo zvongafunga kudzokera kontinya neFogofire. ungaona kuti zvinenge wati simbei bichana ukati ndakuchikwanisa kunosumudza rangu bhedhi ndimboita zvangu nokuti zita revanhu vaingondinetsa kuti ayacha vatiregerera miziki yakakanaka ramba uchiita. Saka iwe pawaenda kudendera Kings pepe solo waimboonawo here mukana wekumboridza wana mari muyenzi? Aiwa ndanga singaite mukana wekuridza namari muyenzi nekuda kuti wairambidzwe? tanga singapractice zvendizvo ndanga sina nguva yekuti ndingava
pindire pamberi zvinhu zvavari marongero avo nokuti ndingida kutoita kunge ndatoda kutomutsa bhendi rangu imo saka ndaingoita zvavo zvinhu. Patika Solo iwewe vanhu vari kukuziva kuti Solo Makore ane fogo yake wauya uko ungatadzocha kutombonzwisa vanhu kana kekufogo 1 hapana pamwe pataingotiopchana iye Solo aitombodawo zvaizvo kuti zviitwa kuti ndaingoridza maridhime ekwangu manje kana pane mamasongs angari kungobatanidzira kungoti ngoisawo maflavor ngoti zvinake panenge yekuti mupurisa eri munzipe inonzi mupurisa ridhime ripo paya ndairidza iko kuna iyi inonzi ndirore iri pana marimenzi mupurisa yaidiwa sterikinawo kumani ndikairova so yaitongopindira nezvayo nemashoko yavaiisawo ipapo simudza chakungoa ndobva wazosiya ukati regai ndichinotanga zvangu saka iko zvinezvi zvamira sei Solo? Iko zvino zvaparinane nokuti ndava netumidziyo tushoma twandinato ndasara kuti tukakwanawo ndati kuti kuita basa ndakukwanisa kuita nokuti ndogona kuhayira zvishoma zvacho zvakashota. Vakomana vako? Vakomana varipo saka tiri serious pakupractice pari zvino kuti tozotanga mashows kupera kugona kutsiyanisa musambo nokuti ndinekasiridziro kandoita kamusambo yangu inoenderana nemusambo wangu kana takudendera tinenge takuridzawo zvekudendera zvinoenderana nede saka kucreata kwandaita gitari wacho ndokuno kuri serious. Pane here patichazombonzwa kuti umwe musi kuti Vuka Boys nekuti mese vakomana Vuka Boys asipo ndise mchikudzira chese mese muripo pane patichazonzwa here kuti maita chimwe chinhu pamwe chete maoriginal members tichaita manje tichaita nokuti tiri kugroup remalegends area tiri pane zvatiri kurongana nasho munyana tichaita zvimwe manje baba togona kutongoita imwe na collab yedu nana Foster ndakambobva kuVuka Boys ndidakamaendesa kuVuka Boys ndokwakanodzidzira madramas ndakamati pakambomira kwachimbeto mamunzwa kapo Mukoma Solo Makore right. Mukoma Solo timbonzwawo maringe newanano yawo mhuri yawo yakamira sei? Nini wanano yangu yekutanga ndakaroora mudzimai aibva kuGruwe ainzi Gladys Foya akaita vana utanga nonzi Linda Mpenyu. Linda ndo wa 88 wanano yangu ndakaita 87 anoteera Linda angari mukomana ainzi Livers akashaya ne14 days aberekwa kwozoti mumwe ainzi Tawanda wandakazoimba somwe inonzi baba Tawanda akashaya ne7 months tabva ndinanga vazoshaya 2000 madhezi andaigara kumebhoreni nasisika iyaye sisi wake aigarawo aigara panext nepanext iye achigara kumusha iuya pamaholidays pazvikoro zvavharwa. Ndopamakasangana ndopandakasangana uchingourana naye kusvikira apedza chikoro kusvikira azotorana. Aiwa parikunzisika pa so ikoko ndokwakazvarwa Linda. Ndokwakazvarwa Linda aifanira kuuya nanzvadzi dzake 2 dzakashaya ndovazita sei ndabva ndazowanana futi namumwe futi anonzi Gladys futi mazita yayo menoti anongodu Gladys muchiurawa angari okupo kumushawa anobva kwaGutu kwaGomba uko saka ndakaita vana naye 3. Ndiani nani? Kune musikana muhombe anonzi Aida ari paikoma ari kuchisoja antori musoja musomeki achiteerwa naEddie anozita rangu Junior Solo Makore wacho Junior Eddie Mukono Wasoka ari kupi? ari kudzidza munenge akapedza form 4 ari kwasisi wake ari kwamaiguru ake Glenville 7 kanouya kuno zvaapedza chikoro kwozoti mudiki wacho anonzi Edgar
Ndiye after grade saka beza grade 7 yake. Last year. Right. Iwo bari kupa meguru wangu yo. Bari kwa gutu. Makazosiyana Akasitora takasiyana. Akasitora rorwa akasitora munhu akazosiyana kuti amenoti zvinari kusipamisa sei. Anditika. Kwa vana vaviri. Okay. Right. Ndivyo mazoita sei. Pari zvino ndisingo. Anditi mugere zvenyu. Ndichiri vana vakura. Vanhu vakura. Pane vakarorwa ere? Mukuru wacho akaroorwa zvakanaka akachata nagere zvakanaka. Linda uyo anomuteedzera wacho Aida Musomeki akuzvishandira Musomeki akasimba ari paingoma asati aroorwa. Mhino asati aroorwa menoti. Asi pamhuri yako vana vako vese solo vakabatana? Vakabatana. Vanofambirana? Vanofambirana. Vanofambirana. Kozoti wani wacho vanomamwa musango munoitwa vanowana kamusikana kanonzi Vanessa. Okay, kakura sei kaVanessa? Vanessa ndika 2012. Kari kupi izvozvo? Kari kuna mai vacho muchitungwiso. Kari kuita grade chi? Pari zvino ndisuziva nokuti amai vacho ari kuti akuramba nako solo. Amai vacho anoramba naye uri kuchengetere mwana? Hasi kudaka naye asi wako echibata takatomboti gare naye panapo takatombogara tese naye pandakasiyana neuyo. Saka iwo vakunyepa uchiti hasi wako kuti usaite shungu. Saite shungu ya. Saka ndakatoita. Pamauso kuendesa kasipo solo. Iwo pano pasiwa wani tadza kuya pano kuzotora sipo. Aiwa pari kunzisa. So solo pavese vana vako vese uri kuona sei panewo ngati ndiri kuona nge apa uyu anenge achatedza matsimba? Matsimba anogona kuteedzwa nakamudika ndiri kunzwa kuti vakomana vanongutaura kuti akanoimbawo zvevakomana zvamazuva ano kuti kunzi mudhamusoro iyoiyo chingwe kuda kungoita kaedgar wacho kuti manje agari padhuze neni saka akada akachigara padhuze neni vamwe taitokubatsira zvekuita. Saka tora zvevana vako ugari navo? Mai vacho adi navo futi vana amai futi ndovasiri kuda nevana mauwanikana mai amazive zvaneti vana amai ndodambudzikiro wozochema kuti vana vangu hasi kuchengeta vana vangu iwo kuzoti kunza mwana tione tinenzira kadi chibhadhara kozi hapana panenge rase mwana wangu keni saka zvinge zviri kupfira zvazvo.
musina mari taura iperi azozona kashua shamwari taura iperi kana mumba musina mari taura iperi azozona kashua shamwari taura iperi daiti kunye papo akuru aite taura iperi utemba isone taura iperi daiti kunye papo sekuru aire taura iperi utemba isone taura iperi kana mumba musina mari taura iperi nazozuna kashua shamwari taura iperi kana mumba musina chekuba taura iperi nazozuna kashua shamwari taura iperi daiti kunye papo ambuya vaita taura iperi utemba inonde taura iperi daiti kunye papo sekuru vaine taura iperi utemba pachayo inonde taura iperi Thank you.
sei damba refu rako iri 2023 wakati kutumiza zera kuti tapinda takatumidzira nenyaya kuti tanga tadzopinda kuzisa kwa vatsigiri kuti tadzoka mundima, tadzoka takusimudzira fogofaya. Kubva kupi? Yanga yambotimire ikaende chipadesa nanga ndakuridza na Sulu. Vatsigiri vefogofaya unovavimbisa chii? Because iwe uri munhu anongoti akadai so wadzokera kudendera Kings, saka vachavimba newe sei unganyatso kuvataurira? Zvino ndadzoka zvine power nokuti zvaindinetsa painyaya dzemidziyo yekushandisa ndanga ndisina, saka iye zvinoti midziyo tatowanikwe mbishana zvashota zvazvo zvishoma, saka chaita kuti gore rino iri chairo na March ndinofanira kubudisa 7 singles, then na August ndobudisa album. Saka tinenge takungopinda umwano tichiita mashows akati wandei. Right, pane kambo kanonzi Mavis, waitaura nezveapo? Mavis apa ndaitry kurayira vakadzi vanofurirwa kuputsa dzimba dzavo nekufurirwa kuputsa dzimba dzavo. They try Nyepera matafela achita itoda kuita yangu mela. There's no FM to you in the Chibuti. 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 National FM, the whole nation on one station. Ento kambo kanonzi Mavis solo makore and fogofaya damba ifuna tapinda ndakambudzani soro kwa ndikati kopa ma videos awafamba.
mavidhios twagadzirisa ipapa mamwe masongs atinoda tichaita kana 2 ipapa but pane mamwe ekudhara kuti maalbum ari muenzi pane dzimwe dzachatora dzakamboita chada kuti paitwe mavidhios acho zviri mugwara zviri mupipeline izvozvo. Ndeipi nzira yekutora kushambadza mumanzi yako? Pari zvino handisati ndanenhengi but ndiri kugadzirisa kuti zviive zvinoita mafacebook manhengi youtube. handisati ndaisa dzakawanda youtube dzakangoiswa negrama but ndo zvimwe zvandiri kugadzirisa kuti social media iyi ndishambadze music yangu zvakasimba gore rino iri. mai manje papa kuredio yairiko kuredio music yangu anoida inowanikwa kuredio anoda kurequesta music yangu kuredio havanayo kana yakazara dzese dzandakabudisa dziriko kumaradio stations. Mashoko wanda usira kumafans? Ndinoti kumafans yangu ndinoti gore rino tasirai zvakawanda zvamanga musingafungire kuti ndo zvichaita but tasirai zvakawanda nokuti zvainditadzisa kuita mabasa ndo midziyo yekushandisa tiye zvondane zvishoma zvandinazvo asi changoramba chingowedzera kuti zvifambe. Vashamarari vatori venhau ndo vamwe vanoitawo kuti basa renyu mimi vaimbiri ringe richienda kumberi. Ndapi mashoko awinawo? Vashamarari ndinoti tisimudzirawo muchiramba muchitiridzirawo masongs. Vanhu vakatonzwa song yezvino vamwe vari kutoshamisika kuti song yakabuda here nokuti masongs angu mazhinji acho haaridzwe asi kubuda panhu zvinondifadza pane penyuro. Saka ndochishuviro yangu dei music yangu ichiridzwawo zvinoitwawo yevamwe. Music library kwawo inenge yakazara but ndoshaya kuti kana uchite music yangu ngairidzwe sezvinoitwa yevamwe. Vamwe vacho vanani? Vakawanda vandoziva ndataurodzwawo nevazita. Saka ukurewo here kuti vashamarari tiri kusarudza? Musi kusarudza vana kuti pamwe kusaziva kuti muimbo wacho nofunga nokuti takakura pataipisa chaizvo mamusic vamwe vacho vashamara vamwe vava vechidiki nofunga vangopindana nemusic hazive history yangu kunyanya vamwe vacho asi tisi vamwe vacho vakatoita kuti sungura inyatsosimba iyo. Imimo munombowadzanawo here navo zvekungosangana navo chero kana uine mashows yombowashedza washamarara kuti aimbouya mumbotionawo nematori venhau? Ndo zvandatika ndanga tisingaite mashows apa iye zvino tinenge takuwadzana nawo zvakasimba nokuti midziyo tokushandisa twacho tawapo tichawadzana nawo zvakanyanya. Solo una manager here? Manager ndomwe wandiri kuda ipapa because mamanagers ndo rega kuti iwewe ndoda kuronga stage, ndio uda kukomboza nziyo, ndio uda kuenda kunoimba pa stage mashows, ndio uda kutsvaga mashows, ndio futi uda mutauriri weband weFogo Fire. Zvese izvozvo ungakwanisa kuzvifambisa uri one? Izvozvo zvinenge zvakaoma stereka asi kuti ndo zvandiri kugadzirisa kuti zviite izvozvo nokuda manager neanoona zvekusocial media saka zvese tichazvigadzirisa nguva shomanana iyoyi. Because iwe unogona kungoramba uchingomaka apa kuti inini vanondisarudza kana kuti havandizive nokuti harisi basa rako iyo iroro zvofanira kuitwawo neumwe munhu. Chokwadi ndikagone zvesika zvinokanganisa zvimwe nokuti ine changu chandoda kukomboza nekupuratisa zvinhu zvandinenge chida kubudisa. Anoita mabasa ekuronga mashows ngawawo manager ndo basa ramanager saka izvozvo ndo zvandoda kuti zvigadziriswe nekutanga kwangu kuridza magitari ndakatanga ndichiridza neVuka Boys ndikatsikisa imwe single yainzi ndakuikanganwa zita asi ndikazopfuma chikwata changu cheFogo Fire ndikaridza first single yangu inonzi Roni yakabuda 90 kuseri kwarona kwainzi Tendai ndikabudisa kamwe kasingle futi kainzi kubatana kwezano nezapu then ndikazobudisa Shingirira Munamo ndikabva ndazoya maalbum ndikabva ndabudisa first album yangu yainzi Akarumwa Nechekuchera
second yacho yainzi wakafurirwa wakabvuma. Third one yainzi baba atawanda kwabva kwazoya Mari Muenzi. After Mari Muenzi kwakauya chandada ndichocho, vandazoita vane godo, vandazobudisa chirikadzi, vandazobudisa ndakakura gomo, ndakabudisa usadherere, vandazobudisa tapinda ndo ndakapedzisira kubudisa. Ndiari nditapinda yakabuda 2023. Right. Pakati pa usadherere natapinda pane makore mangana? Pane usadherere napo tapinda pane usadherere ndeya 2010. Kula kuti pane 13 years. Chii chaitika pa 13 years apo? Pane pandakambotiende kwa Sulumani Chimbeto tichididzana Dendera Kings. Saka ndakambomira marecordings ipapo. Anditika. Right. Solo pana Mari Muenzi pai. Atingati pana Roni. Line up yanga yakamira sei yefokufaya? Pana Roni kwaive na mungomana inzi Mike airidza rhythm, inini palidi, pabesi panga pana umwe pana inzi Patrick, pamadrums panga pana hanzi mukomana oenda kukanganwa zita rake, ndiye tainga tiri 4. Pama-backing vocals panga pana Franco. Wakomana vese vachiripo here? Vamwe vacho vakatisiya. Not Franco akashaya. Mike handisuzota achiri mupenyu but ndakapedzisira kumona kudhara. Kuzoti kuzoya pama-albums akwe pakatanga ma-albums nderipi raungati iyo iri ndo rakakurumbira zvakanyanya? Pama-albums angu akakurumbira kunyanya iyo Mari Muenzi. Mari Muenzi ndegore ripi? Ndiya 95. Yanga yakamira sei line up ipapo? Pana Mari Muenzi kwaiti nini palidi parhythm panga pana Albert, pabesi panga pana Peter, pamadrums panga pana Foster Nkweu. Ndo damba refu ratingati isisu rakakuburitsa pachena nekuda kuti kumashure kwesoko waiburitsa hako but iri ndo rinenge rakaita kuti riite mukurumbira. Chaona ingwe chakaita kuti riite mukurumbira chii? Aiwa haisi kutanga Roni akatombonetsawo. Aiwa Roni yanga iri single haisi album. Saka iyo chakaita kuti ikuite mukurumbira chii? Ameno mashoka ndakayaisa ipapo vanhu vandakaona zvinobata vanhu vakati wandei. Saka zvakakosha kukomboza zvine musoro. Chokwadi zvakakosha nokuti iyo zvino kana ukairidzana nhasi so inongo haiperi, iri kungoenderana nechine situation. zviri kuitika zvinowanikwa nguva. Right. Wakazorova usadherere line up yanga yakamira sei pana usadherere? Usadherere pabesi panga pana ndakabatsirwa ndakapatanga nemasession musicians. Pabesi panga pana Shepherd Nyane, kwozoti parhythm panga pana mukomana ndakumukangana zita rake. Palidi ndainga ndiripo but marecordings nobata ndega lead nerhythm. Saka madrums panga pana singakanganise mwana wachinyane chaziyo ipapa. Kokuma backing vocals? Backing vocals kwanga kuna Thomas. Mudobva waro wayo tapinda 2023. Tapinda line up yachakamira sei? Tapinda kwaiti pamadrums panga pana mufana anonzi Gidza, pabasi panga pana Ndaba, pama-backing vocals panga pana Thomas Chirimukosi,
ndinaina nasi kwese now lead yanga ineni rhythm yanga ina wa mlaka nenya dzima ndimdzima yano anotira kuti makuwa yokuti kutsura mdzima kuti usatire zvemakuwa wakataura kuti yanzi ndodanana nako zvekuti wakudanana ngini ngwacho andimuzive ngi Ringwa
patenge tichitova kushingisana pakurarama kuti ramba wakashinga mune zvese vatinoona vakapfuma vanenge vakabva munhamo zvinoda kushinga. Shingirira munhamo unozogona kungobudira. Shingirira munhamo shamwari yangu, shingirira munhamo uchagarika. Shingirira munamo shamwari yangu, shingirira munamo uchagarika. Hapana chinouya chega wakarara, hapana chinouya chega kunze kwerufu, hapana chinouya chega wakarara, hapana chinouya chega kunze kwerufu. Hapana chinouya chega wakarara, hapana chinouya chega kunze kwerufu, hapana chinouya chega wakarara, hapana chinouya chega kunze kwerufu. Amarochereka yange nguwa yakanaka ka ndofunga matapirwa ndiyo ka nhorondo yaiye ka solo makore fog fire. Ini ndonzira psama the national driver. Ngatisanganei nasi kubva na 12 pakati peusiku nobata 3 o'clock 3 am handitika midnight ndiri kuya pakati peusiku na 12 bhora rapera ndobva tatandara nemi nobata 3 am ndatenda hangu Mwari akuitire zvakanaka ndakunotungira wangu musozi nanyanga pasi tata Akagarika, hao akagarika nasi.